Gainsborough can be overwhelming. Trauma of begging for funeral expenses. Loss of personal and family dignity. An undignified and disrespectful send-off. Spiralling unpaid bills. No peace of mind. It doesn't have to be like that. At Diaspora Insurance, we know it's about a dignified send-off and peace of mind that comes with knowing all things are in order. We therefore designed a policy with the diaspora community in mind. You get cover from £1,000 to £20,000. Insure yourself and family with premium as little as £5 a month. Guaranteed acceptance. Guaranteed cover for life. Multi-currency protection. US dollars, Canadian dollars, euros, Australian dollars, sterling and rands. Worldwide protection. Your policy is portable from country to country. Cash payment within 24 hours. Flexible use of your payout. Thank you, Tijani. Timbo Rambataka Mira. Panemuna Matu Urukuitkwa na babaye zvino. Ngatina matei tikumbire Mwari kuti vakomborere iri guva. Muzita ra baba nemwanakomana na mweya mutsvene. Jesu Kristo, imi makavigwa muguva itsva raJosefa. Mukaerisa ndiko guva kuti rive uriri wechivimbo kuna vanhu venyu. Fadzwai tinokukumbirai kwazvo kukomborera nokuyerisa iri guva. Kuti rive nzvimbo yokuzorora murugare nekuchengeteka yechitunha chemuranda wenyu David. Uyo tava kupa mukuchengeta kwenyu kwetsitsi. Imi muri rumoko noupenyu. Imi mugere muchitonga na baba na mweya anoera Mwari mumwe narini narini. Amen. Mwari kumbarai nzvimbo ino yokuzorora muzitara baba nemwanakomana na mweya mutsvene. Amen. Munhu akabarwa nemukadzi ane nguva shoma yokugara nokuzara nokutambudzika. Anokwira nekuchekwa seruva. Anotiza kunge mubvuri asingagari rugare rumwero. Mukati meupenyu tiri mukufa. Tingatsvake rubatsiro kunani. Asi kwamuri chete tenzi imi makazaridzwa. Sezvo zvakafanira nezvitadzo zvedu. Asi tenzi munoera kwazvo. Tenzi mune simba rose. Imi muponisi munoera mune nyasha huru. Musatisiye munyatwa dzinovava dzokufa kunogara narini. Munoziva tenzi kuvandika kwemwoyo yedu. Musadzivirire nzeve dzenyu dzenyasha kuminamato yedu. Asi tiponisei tenzi munoera kwazvo. Imi Mwari mune simba rose. Imi muponisi munoera mune nyasha. Imi mutongi wakarurama kwazvo. Imi munogara narini. Musarege tichibva kwamuri munguva yekugumisira. Pamusana penyatwa dzokufa. Chakumbirawo ifu chidzikise zvedu. Atina mushapanyika atifari kuva pano. Zino fadza mweya edu kutsva kambo shauno uya kutsva
damu chalo nokuti zvafadza mwari ane simba rase iye nenyasha dzake huru kugashira kwaari pachake mweya wehama yedu inodiwa yapfuura David ndizvo tinoisa chituna chake pasi ivhu kuivhu rota kurota mukota kumuputa muchivimbo chaicho nechokwadi chorumuko kuupenyu unogara narini nokuna tenzi wedu Jesu Kristu uyo achasandura muviri wedu wekuzvirereka kuti uzofanane nemuviri wake une mbiri nebasa rake guru iro anokwanisa naro kuisa zviro zvese munyasi make ndakanzwa izwi guru richibva kudenga richiti kuneni nyora kuti kubvira panguva ino vakakomborerwa vanofa muna tenzi mweya uri kutaura kuti ichokwadi nokuti vanozorora mumabasa avo tenzi chiva nenyasha paneso tenzi chiva nenyasha paneso baba vedu muri kudenga zita renyu ngariyeriswe umambo wenyu ngausvike kuda kwenyu ngakuitwe paso kudenga tipewo nhasingwa chedu chemisi yese mutisunungurewo zvitadzo zvedu sezvo tinosunungura vanotitadzira musatitungamidzire mururunziro asi mutinunure mukuipa izvo umambo huri hwenyu nesimba nembiri narini narini amen tinamati mwari mune simba rose kwamuri kunogara mweya yevanhu vakarurama yaruramiswa tinopa mumaoko enyu nokuzvirereka mweya uyu muranda wenyu David uyo anodiwa somumaoko omusiki anotendeseka nomuponisi une nyasha huru tichikukumbirai kwazvo nokuzvirereka kukuru kuti avewo anokosha mumaziso enyu musukei tinokukumbirai kwazvo muropa reiyo nyenye isina vara rechitadzo iyo akabayirwa kubvisa zvitadzo zvepasi kuzoti izvo zviri zvinyi zvinosvipisa zvingadai zvakaubata pasi pano noruchiva rwakaipa rwenyama kana nezviteyo zvasatani zvichichenurwa nokubviswa uunzwe wakachena asina vara pamberi penyu mutidzidzisewo isu tichiri vapenyu kuona muuku kufa neuko tinoona zuva nezuva kuti takanyorova sei nerugaro rwedu haruzivikanwi nokufungawo mazuva edu kuzoti tipe mwoyo yedu tichiri pano pasi kuungwa haru hunoenda hwekudenga uyo hungatitungamirire pakuguma muupenyu husingagumi takumbira izvi baba nokuna Jesu Kristu tenzi wedu amen tinotenda mwari nepavatisvitsa ndakuchikumbira mwari kuti nenyasha dzavo vagashire uyu mweya wemurandarume David abva pakati pedu isu sekereke ndopatinogumbira zvekumberi zvazvaiye musika akasika iwe neni akasikawo zvakare David akamudedza tinoti pamwe chete grasi yaratenzi wedu Jesu Kristu nerudo rwamwari nekuwadzana kwomweya unoera ngazvive nesu tese zvigare zvakadaro narini narini amen mweya yevatenderi vakafa vaine chibvumo zvikuru sei mweya waDavid Mandigora ngauzorore murugare netsitsi dzamwari amen mazvita ndinotenda ndichadzorera nguva kuna Reverend Kampeni tinoda kupa maoko ese titende mufundisi Mkwena ngatiwaombererei vakabata basa guru kwazvo saka panguva ino tinoda kuti tikumbire veukama before tisataenda pamwe pamberi apo tinoda kutanga kugamuchira tete vhangi muripo here tete va uyai mugare kuno ndandadzebva cheyanyu kuno because chada kuzokupai basa rekuita uyai kuno kuno kumusoro kuno garai apo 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 ndandasira ambasada apo ya che petsai
tirikuda kutiti gashire panapa tirikuda kuti tiuye kukanda ivhu veukama waya washoma wana mandigora newana sekuru wenyu pari kuimbwa newakoma na awa imi mouya muchikanda ivhu tisati taenda kune vachataura pano zvakare tinotenda vakomana motimbira vari kuuya kukanda ivhu ngamira here naro apa vanokora vachiti mune masingle flowers here ipapa ngaruyave ipapa masingle flowers aripo here if they are there please can you come and do so now patiri kuimba tokanda masingle flowers yedu panguva inei tine vana vari kunze kwenyika vari kuona zviri kuitika pano toda kuatenda toda kuaita welcome panguva ino zvakare handisi kuziva kuti deputy minister of sports and recreation vasvika here ndamboudzwa kuti vari kusvika vati tinoda kufara kuti chairman wedynamos chairman wedynamos vasvika vachapiwa mukana pano zvakare tichivachingamidza after takanda mavoya masupporters edynamos vakumbira kuti vanoda kuzosaluta mumwe wavo vasalute legend yavo after vadaro chairman vachazouya vachipa mashoko avo tinotenda Tororamukare mukomatsi. Ati
Thank you. Thank you. Toda kupa my supporters. My supporters, we are Mkoma Romario. We are Tony Shemakumbira Zitwe. All supporters, Dynamo supporters, we are Mwite Shemakumbira. Ndaingo kumbira my supporters, even my legends, wani kwanza kumanya chikaepano, chikaepano. Adam, dimi wa mwacho, manyaepano, manyaepano. Tipe disebasa. Kwa ano tindakari wakuru wafaka naka. Yaka chenge takutenda. Wangu nguweno ndapeza. Manya wako mana. Nyawasikana manya ito. Yvonne manya ikundo. Blessing manya ikundo. Jimbere! Manya ikundo, manya mafanzi. Yese Bora, KFC, Islanders. FC Platinum Guest, where's them support your bona? Mayakuno, Mayakuno, Mayakuno. Shabonga. Yeah. Come. Too much in my way. Iconic football legends, may your dear soul rest in eternal peace. You ran a good race. You will meet again. Mazita. Amen. No tender. No tender, Mkoma Romario. You are Mkoma Romario, one end of Quese, Kunyango Asna Mare, one of Kugamahara. Queen Dakubora. Allow me to invite Secretary General Romare Chera, we are Ikuno Mutisume Chea Wedu, awe ni masoko ekutawura. Katuwa mberere mako, wachuya. Cha grand fundisi wangu ndibwe kugara, nai wano amari. Nipai mzozu wape kugara. I'm sorry, Captain General, and Fundis Wedu, Simpose, I do, Ubataka Chatiro. I'm sorry, Madigora family. I'm sorry, my legends, Eddie Dynamos. I'm attending my legends, but the team that no get Kubita and Azum Ripano. In Nindara Mirra Dynamos. And also, one South Tower and within another Mirra Chairman, we do Tashika Arms in Latin. Akataura hii, saka hii zinezu awe, asi arguruwara, awe na uti arambe arugumba, asikuwa nisiki. Ane sotru. Saka inini ndura uti,
I'm sorry.
Nairaini mwe wese musina godo. Saka wari kuzvifarira maoko. Ndoza taurwa na Secretary General wamarechera. Ukama wedu nematimu ebora kunyanya Dynamos. Ndanyara pangapari kutaura Secretary General wachiti tiri umashure. Dynamos. Simuka ufangi. Dynamos wona tangwera tanga kutungamira. Talira wone marari vera ita gamba ye. Muri kuti kudina zoezu. Wanasekuru sachiti wa zukuru wangu. Wa. Simuka mfambe. Thank you. My young boy. Uya kunotone. Utipe photo of things. Pane mkomana. Anga. Ndisekuru anya. Wamboti wa ninda campus. Tare kuti yogi. Murikubi. Uya mtaruti mwa campus. Haita se. Anweso waku ndo nakutaura. Kutu saka nye kunaka. Dine ma program zae. Pamsore maso ceremony. Pamsore mfundisi. Pamsore muri kwa manjwora. Pamsore wanate zora wese kwa manjwora. Pamsore dene mo school club. Pamsore my club, they go right pan up. You must have bothered. In a working chungo ziva, mama zir, why was yo, tell you yo, ki. I get them from Bira, Jindaka Mopazero. And then I was Yakuti, yo, get them from me over as a woman. Saka, in this moon, you must mash my name. Yo, ki. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu Saka nangwati tizile tese. Kila kuti young man, Siri, go well. May your soul rest in eternal peace. Natenda angu. Tine urombo pa nenge pa shaika munu mkuru zia. Zekuita ziperi uyeban vajinji. Va n'engevari mumashure wanonzwa kutasvikira mukana nau panapa hama dzangu tine munhu mukuru chief inspector Chikwawawa CID department vauya pano avo vari apa vabva kubasa kwatakurwa kuti hazviiti kuti yogi nditadze kusvika saka vane mazwi mairi avari kuda kuti vatipe vataure vanhu vakuru ndi chairman zvakare mbora wemambas ndi chairman wema ichikwere mambas kamiti yakabuda black mambas ichiko pano pera covid apa inodzoka kuzotamba mpremia zvakare ndoda kutenda indinoitwa Austin Chikwavava chief superintendent police chairman we black members sezva manzwa asi kuna mukoma yogi vanga vari more than a friend kusika pakita mukoma nokuda kokuti munhu aita achida munhu unomuona kuti uyu anondidane moyo wose kwete kudane mashoko kutaura chete chandingati ndakadzidza pavari kune zvebhora inyaya yokuti bhora riwinwi nomusimba shandai kushanda kweindo kunongo kupai ma results you never wanted vanhu vanoita zvokupopota pataiinda tichisangana navamwe pose vakaona vanotaura vakaisa mazwi pamusoro
Vaiti iwe uyakuno. Vana vano titika. Iwe nini uyakuno. Avati respected because itagare mara but vani vati joka. After all, wo kreka joke kwa kutoseka. Periodically, hapo na hapo. Tikatangu ati sina utawaza na mgoma yogi life in the phone. Ndatindu kufone rendi mbeta check on you. Wanyararisa mazuwa anaye. Uriko here, are you okay? Chimbo uyae wakumana, tiwe tite brai. Toshika kumbaku ya, tuona my guru, woji papo kubrai. Was very good about brai. Dura kuitra indega, ndikura tizewa pana wangu. Mugune umbrai nyama. Kwete kubura bura nyama mchipisa, mozo ujikayana mazi, amazi mbicheti. So, dingataura zakanyanya kuwanda, sindi nura utenda my guru no kuti, mukoma ndosu wati wanga waru mwa waka kanaka. Madzi mai masho manogo na udaro. Inini ndiripa uluche. Ndika shika kumba kwa avu, wakuma na wando famba na wa. Vano patirana kufambisa uluche inu. If I would call my guru uti vane kushete, ni napa vano kuiza varu wani. Ndino kutenda ya my guru no kuchengeta kwa magaita mkomo hili. Tatenda. Thank you very much. Thank you very much. Mafaraka. Kuti mamba zisha dhoka. Mamba zicha zoka sino sana na ne dimpare. Takupua vote of thanks. Vote of thanks. To batafuri la mbirine basa. Thank you. Pamsoro hii. Ndoka mshira eno kutenda imose. Ndaka mirila muri zikuwa mandigora. Muri kwa shino kufumbuka. Uye muri kwa madinga. Ndinoda kutora mukana uno kutenda vose vakaita kuti ichiitiko ichi chisvike pachasvika zuva ranhasi. Kutenda kwangu kwandichaita pano iko zvino is not in any particular order. Chekutanga ndinoda kutenda madzito ezvara edu, vanasekuru edu pamwe chete nanambuya vedu. Ndinoda kutenda vose vana baba nana mai vakauya kuchiitiko ichi kubva ichitanga musi yaSaturday kusika iko nhasi. Ndinodawo kutenda zvakare zvakaverengeka mudzimai wangu uyu Mercy Tsitsi mukuvapo kwake na David kubva pakutanga kweushamwari hwavo naYogi until God did them part. Vana baba nana mai ndaikumbirawo kuti tiise maoko pamwe chete tiombere mudzimai wangu. Tinodawo zvakare kutenda mukwasha mukuru Nyaradzo. Nyaradzo funeral services ndofunga muri kungoona zviri kuitika. Aiwa tinodawo kutenda Nyaradzo. Nezvawatiitira izvi. Ndinoimba kuti musharamba vakadaro kuchienda mberi. Vana mandigora nemhuri yose mukukura kwayo. Ndinoda kuti makaita basa. Handisidawo kutendai asi inzwai kutendwa. Nekuwanda kwenyu nezvamakaita rambai makadaro tichienda mberi. Ndinoziva tine chimwe chiga chatakamirira chatichapinda machiri zvakare munguva shoma yekuteera, asi ndinovimba kuti Mwari acharamba akatisimbisa kuti tizvikwanise. Ndinodawo zvakare kuti nditende Swan Creek Events vakatiprovhaidira catering services yese kubva musi wekutanga kusvika nhasi. Vachiridwa nemwana wangu Liya, ndinokutenda zvikuru. Ndinodawo kutenda vakwasha vedu nevaroora vose ngavatendwe. We want to thank the director of ceremonies Mishek Mofu Marimo nezvaanga achiita kubva nezuro kusvika nhasi. Sorry, Sunday Marimo kubva zvaanga achiita kubva nezuro kusvika nhasi pamwe chete navakambira. Aiwa tinokutendai chaplain general vedu. Ndambomutaura asi I also want to single out my children vanga vakalidwa naLiya. Ndinokutendai vanangu basa ramakabata iguru. Mwari ngaakuramba achikuropafadzai. Tinodawo zvakare kuti titende madzimai emubva inona nebasa ramakaita. Aiwa rambai makasimba pabasa iroro. Murege kuitira mudzimai wangu uyu chete asi nevamwewo zvakare mukati medunhu renyu iroro. Tinokutendai.
Mufundisi mukwena, aiwa tinokutenda ishoko renyu, ranga rakadzika, ranga rakadzama. Tinoti Mwari varamba vachikuitira zvakanaka. Ndinodawo zvakare kuyeuka Sports Commission, yanga yakarepresentwa naMr. Munyati, tinokutendai nokuvapo kwenyu. Zifa yanga yakarepresentwa naMr. Gwasera, tinokutendai zvakare. Your best friends, the animal supporters, vose vari pano, the legends of soccer, we want to thank you. Kana paine wandinenge ndasiya, it's not intentional, it's not deliberate, but I really want to thank all of you. Zvamatiitira pabasa iri, kuti tiradzike mukoma wangu, tinozvitenda, Mwari akuropafadzei, Mwari akuchengetei. I thank you. My brother, rest in peace. My minister, Minister, we are going to do it with you. Thank you very much. Ngatitendei. Umbe, vatitenda. Umbe, thank you very much, Mazvita. Basa redu raakutanga, taakukumbira kubvisirwa zvinhu zvese zviri panapa. Now, tine vakomana vanoda zvekuimba. Zvinoitika ndezvekuti nyaradzo sees beyond. Now, vari panapa kana mwazwa mwiri yenyu isikaiti zvakanaka, paine kurwadziwa kuri kusimuka, mune rimwe simba rinosimuka kana makagara, mochitambudzika kuti ndiani murapi ahari pano, chiremba. Motarisa kumadokera, ndokune dzimba dzekunamatira idzo. Mweta kutimba dzekunamatira. Mweya wese wakaipa unosunungurwa. Saka toda kutenda hama dzangu. Regai tidaidze timu yedu. Timu yedu yemunzvimbo ino. Vauye vakomana wedu veku Glen Forest. Basa richitanga kuitwa tichiimbirwa. Toda kuramba chikutendai, hungwe vakutendai, tesutora kutendai, nyaradzo team, matendwa, nepasa rese rakanaka rakadai, tinoda kutenda zvikuru, sahwira mukuru, pese, every area, every place yaunofamba, munosangana nayo, sahwira mukuru, nyaradzo. Munguva yepandemic, nyaradzo stood firm. Kuona kuti nyika yabatsirwa here, matambudziko evanhu asanganwa nawo here. Saka toda kuti sahwira mukuru, kufara kutambudzika zvinonetsa zvese, sahwira is there for you. Saka toda kutendai mese nekurongeka pamakaita. You are wonderful people, God bless you. Katombererei sahwira mukuru. Tisanganisa na CEO wedu wa Mataranyika, long live Philip Mataranyika. Ngatiombere imaoko titende Mari nezvipo zvakadai. Thank you very much. Guys, we can give you platform. Motiimbira. Kana musika chakwanisi toisa dzimbo dzese panhinga. Ngoti zvinoita nyaradzo yakaziva kuti vazhinji wedu vamasalala. Zvekuimba zvinoanetsa. Takunza manji DJ unoimba dzimbo dzese dzemunoda dzechurch. Ndozve zvinoitwa izvi. Saka thank you very much. Vakomana vakuuya titizoita basa irese panavo. Timbirei toona vakomana. Iboko kusina mitoro. Iboko kusina mitoro. Sangana na Jesus. Oh, Sangana.
Helps knowing that with Diaspora Insurance, your life will be celebrated no matter what. For a quote, visit www.diasporainsurance.com or +44 121 295 1116 UK and International, +27 10 109 6555 South Africa. With no money, a death in the diaspora can be overwhelming. Trauma of begging for funeral expenses. Loss of personal and family dignity. An undignified and disrespectful send-off. Spiraling unpaid bills. No peace of mind. It doesn't have to be like that. At Diaspora Insurance, we know it's about a dignified send-off and peace of mind that comes with knowing all things are in order. We therefore designed a policy with the diaspora community in mind. You get cover from £1,000 to £20,000. Insure yourself and family with premium as little as £5 a month. Guaranteed acceptance. Guaranteed cover for life. Multi-currency protection. US dollars, Canadian dollars, euros, Australian dollars, sterling and rands. Worldwide protection. Your policy is portable from country to country. Cash payment within 24 hours. Flexible use of your payout. It helps knowing that with Diaspora Insurance, your life will be celebrated no matter what. For a quote, visit www.diasporainsurance.com or +44 121 295 1116 UK and International, +27 10 109 6555 South Africa.